Boss. Maswera sei? Unozama unakuvara manje, ndindambama manje. Panafana vandati vanditakurire zvinhu zvangu, microwave, fridge, nemubhedha ne. Saka handitomboona kuti vafamba sei. Ndivo vanhu vandasi vandapa zvinhu zvangu izvo handitomboona kuti vafamba sei. Ndavabhadhara mari dzacho everything, zvese ndavabhadhara, saka handitomboona kuti vafamba sei. Apa ndamama wena, unza munhu amama ndinda mama manje. Apa ndozoti vafamba sei, vakuti vafamba sei, handizoona kuti vafamba sei. Ndarega ndimbokuona panapa ndimboona kuti vangandibatsira, vakanzi Charleston Prince panapa. Alright, ndarega ndokufonera manje. Alright, shapo yapo. Ambai makadini? Shiko madiu. Ambai ndasvikirwa nedambudziko chana, munokwanisa kundibatsirawo? Tokubatsira ini. Ndatenga zvinhu zvangu. Fridge, mubhedha nemicrowave. So pandapinda mushopo ndida kutenga something, ndasiya zvinhu zvangu zvose zviri mutraki imomo. Pandabuda ndaona vakomana vatasi pasisiko. Ndavabhadhara mari everything, ndavapa mari yacho zvese everything. Nei baba, munomboitire zvepasi muti nei? Papa ndizuzwa ndaunza munhu amama zvozvo amama ndizuzwa kuti ndotangira papi kuti amai ndivataura kuti kudizvo zvandichitaura ndachoko ndoita sei chaizvo chaizvo. Amungakwanisa kundibatsira kuti hapana wandingakwanisa here kuti angandibatsirawo? Aripo anonzi Simba. Simba? Anonzi Simba, anoshanda paJavis 03 Logistics. Okay, ndio kambani yake. Munomuona paHNG ndopanenge akapaka. PaHNG. Ndikakumbirawo namba dzake kuti ndikana ndauzo chiro ndambo yanobanza ndida kutakura ndikwanisa kuti ndikwanisa kubata ipapo. Ndokona kupa namba dzake. Is 068 513 1802 anonzi Simba. Alright, saka ndokugora ngikwanisa kumbata ipapo. Munombata. Anokuitira zvese ari reliable. Aita ma-deliveries even if it's out of Joburg. Kungocalculateira na distance yachona anoita. Very reliable. Mama price yacho ari affordable. Very affordable. Munomuona paHNG ndopanenge akapapa. Okay, alright, anonzi Simba. Saka pana pamunoita nezvechipa nawo. Panapa tinoita zveprinting, tinobranda mota, tinoita maflyers, zvese, tinoita mastamps, zvose. Mabusiness cards munoita maflyers, kubranda mota, makarepi munoita t-shirts, masembo esaya. Masembo zebasa redu esaya. Tinogona. Sorry. GTF, alright. Embroidering kuti munoita kuti panapa. Alright. Print is the place to be. Saka mpinga kunoprinta mpinga. Alright. Saka maspika futi munohaisa futi. 4 packages zvese toita. Saka makapenga. Saka munurumire. Akwana here mbaba. Sorry. Ndingada sekuru achange mimi.